Fitted around today, Matigisela na Sibo Persepa Fio. A denial by Chisipiti. Good morning to you, Sandra Skov Mufombi. A patience in Mavuku. Good morning to you, Solomon Makichi from Murambinda. A Stephen Muvuti from Chitungwiza. My Piri Pa Victory Parker. Let your blessings follow you. So let's get ready for Recovery Monday morning motivation with Evangelist Traimo Muparinga. And of course, today we are talking about the power of environments. Simbare Njimbo. Be ready for that. My Jojo, good morning to you from Cape Town, Eastern Cape, and thank you so much for being with us. Malcolm Namukundi, Pabudiriro, Mai Ruzivo from Waterfalls, Andrew Koti, Domoramari Epweth, a decent Mashisha from Waterfalls, thank you so much. Kampira Wellington from Sebasa Park, thank you so much as well for being with us right here on Capital Recovery Monday morning motivation. Kudzimungazi from Rugare, thank you so much for being with us. Rutendongara from Glenora. My Alicia from Westgate, Senton, Stanford, Mawowa from Mandresa, Anopa and Atipan and Zoe in Southerton. Good morning to you. You want to say good morning to the Reddy family, my aunts, my Mutimba Nyoka, my KD in Marimba. Dedivaras Jaden, good morning to you. Marjorie Drimbo, Hertfordshire in UK. Charles Mutsoka from Granary. This one says, I can't wait for Recovery Monday morning motivation. A powerful word as always. And the topic itself, you say it's already powerful in its own way. The power of environment, Simbare Njimbo. That is our point of motivation today with Evangelist Traimo Muparinga. You can also watch this live on our Facebook page, Capitalk 100.4 FM. Or you can listen online on www.capitalkfm.co.zw. For Harare and surrounding areas, it's 100.4 FM. Harare's heartbeats. Let's be inspired. Simbare Njimbo. The power of environments. Iyo njimbo ya tutori ino inotorione simbarayo. Evangelist Mamuga say. Ndinofara muri sei mukomatinasha. Aiwa tirina nekuri sei okumba nekwamabva. Isho unotichengeta tiri munyasha zvedu. Aiwa zvinokudzwa. Amen. The power of environment. Yes. Simbare Njimbo. Hai. Yeah, zvinorevei. Right. A simple example. Ukaona kuti mhuka chaidzove life yayo iri sustained mumvura imomo. Zvimwe cheto neshiri inosustainwa life yayo zvikuru sei mumhepo kubhururuka. Saka every environment ine kaadvantage kuchinhu chakaiswa munzvimbo iyoyo. For example, tikadzokera kuBible, Mwari vasika munhu Adam. Mwari ndo vakaisa Adam mugarden. Adam haana kusarudza pekugara. God put man in the garden. Kureva kuti mugarden iro reEden, it was designed to sustain and to help man. Munhu une zvaunoita, but environment yauri inocontributa kuti zvichava more successful here kana zvichava lolo. Saka uchaona kuti nzvimbo pachayo physically ine nyaya dzayo, spiritually ine nyaya dzayo. Uchaona kuti pane imwe nguva Jesu Mark 5 verse 10 ari kuda kukasta madhimoni anga ari mune murume ainzi Legion, aiva nemadhimoni akawanda. Madhimoni akabega one thing. Anzi Ishe musatidzinga mudunhu rino. Zvekudzingwa haana kuramba, but aichemera environment. Why? Because anodominata in a certain system, in a certain environment, very effective and powerful. Akabuda nzvimbo iyoyo anoramba ari madhimoni, but haazoita the right assignment ari designed to do. Nekuda kuti spiritually nzvimbo ine zvinoibatsira, ine zvinoirwisa, ine zvinoita zvinhu zvibude zvakanaka. Saka every environment ine munhu, vamwe vari munzvimbo dzavari not by choice, by pressure, kuomerwa, kana kuti vamwe vakameka wrong choices. Savari ma-environments avari. And avari kudaro iwayo, ane ma-disadvantages akawanda kwavari. Spiritually, munhu anogona kusaziziva kuti nzvimbo yandiri. Saka Mwari vachida kutoshanda naAbraham, kuna Genesis 12, ufanira kuti ibva ikoko uende kunyika yandichakuratidza, and I will make you great. God is so powerful at any place, at any time. But pani paano demand somebody to take a move. Nekuda kwekuti Mwari vane zvinhu zvavakadesigna zvine chekuita newe in a certain environment. Not even my gifts, my talents. Somebody can be so talented, so powerful, by sporting, for example, Bora. But ari kutamba ari kumuzarabani. Talent anayo, but iko kuna ma-teams anogona kumspota, kuna vanhu vanogona kumspota kuti asimudzire chipo chake somewhere. But chipo chese
chine simba munzvimbo yachinotendwa nekugamuchirwa zvakanaka. Amen. Kune mamwe ma-environments, you are just an ordinary person anongoitawo zvinhu, but there are places where you go unotozvibvunza kuti ndini here the same person aita zvinhu izvi ete certain pane imwe nzvimbo pasina kana kuappreciatewa kana kugamuchirwa kana kutariswawo nematarisiro andiri kuitwa nhasi. Why? Because nzvimbo pachadzo dzine kamwe kafavor kanounzira munhu. Samuchiona mumwe munhu visa haribude zvekumhanya. He's so gifted, so talented, ane zvaanogona, chipo chake chinodiwa somewhere, but kuti visa ridhindwa kune ma-territorial demons. Anotoziva kuti munhu akabreka from this territory achienda kune iyi, ma-attacks edu anova limited, anova mashoma, nekuda kwekuti anenge abreka musystem yamadhimoni akanzi amubate. Kune dhimoni rinobata munhu asati aroora. Munhu akaroora anonoatakwa fundi mamadhimoni anobata wakaroora. Kuroti kune mama-challenges awaifesa. Look at Lot. Lot akaseparata naAbraham, Genesis 13. He moved towards Sodom. Ana kupinda muSodom, he moved towards. At the end, angamo. Environment iyoyo hazvina kumunyanya mubata, but uchaona kuti ane ma-disadvantages ari mulife make. Anga ane vanasikana vaainawo havana kuroorwa. Kwete nekuti vanga vasina kunaka. They were virgins, very beautiful. Nzvimbo yacho yanga ikuita ungochana. Saka vana vanoregerwa kuroora nokuti baba vakasarudza kuyazogara kuno. Kwete nokuti vana havana kunaka, hakuna vanhu vanogona kuvada, but paakasarudza to move towards Sodom, akaenda kuSodom, atoisa disadvantage kuvana vake havacharoorwa nekuda kwe-environment iri toxic. Nyangwe pakauya musi webreakthrough kuti ari kubuda, he lost everything. Why? Because spirit yeungochani spirit yekuti hapana production, inofighta production. Kungofara but hapana production. So you see kuti Lot ari kuluza property achibuda muSodom. Lastly anoluza even the wife. Andozoenda asisina munhu. Uchaona kuti nzvimbo iyoyo yakamupa ma-effects ekuti dai akaswera ari kuna Abraham, ari close naAbraham waaifamba naye, life was going to be different or better. Saka nzvimbo pachayo inogona kutanga yakanaka uchiitarisa, but mune a spiritual attack inogona kunge iri hidden mune zvakanaka zvauri kuona. Saka every environment yaunoenda, ndakanzwa mwaitaura kuti chero kwawaenda as long uchinamata Mwari, Mwari anokukomborera. To me is half truth. Chero kwawaenda Mwari kwaanoda kuti uve. Why? Because kune kwauri assigned and designed to be spiritually and physically. Mwari vanenge time yavaitaura naAbraham vakamuti buda mutende nditaure newe. Sei urubudisa munhu mutende? Munhu haanzwi Mwari vachitaura kana ari inside mutende rake. Inyaya yekuti Mwari vanoda kumupa exposure pazvinhu zvauri kuexplaina kuna Abraham. Anobva anotarisa mudenga. Sekuwanda kwakaita nyeredzi ndozvichaita vana vako. Uroti Mwari vari kuti you must see something kuti Mwari agone kutaura newe zvimwe chinhu ugone kuchitenda, ugone kuchigamuchira. So ndo panopinda wedzere kuti exposure. Pane vanhu vasina exposure ekuti kushayikwa kweexposure iyo vanotaura shona kuti chitsva chiri murutsoka. Kune nzvimbo ine ndakakurira kumazoe, kumapurazi, kumamaino. Chinhu chandaiyemura, chandaiadmire kudriver tractor. Because driver wetractor aipisa papurazi. Driver wetractor achaisa baba akuenda kana pabottle store. Rimwe timu rakagara pamadguard paipai. Achirwa unozoona kuti aya ndo magrafta. Unonzwa moyo wako unonzwa kuti akomana ndanonokirwa nekukura ndikangogwina chigrafti kai ndapinda. Ende vakadzi vachitorwira driver wetractor, kote tractor nderake. Kungo driver tractor chete. Yange rimwe exposure nekamwe kataiona but inyadze ikoko. Ukangorohwa neexposure, ukangobuda environment iyoyo yakana tonus. Set up in the understanding your life changes. You are the same person, but waenda mu exposure, waenda mu zvimwe zvinhu. Zvawakaona life from a different angle. Nzvimbo yega yega ine nyaya dzayo kumusha kana kumafambo ataigara. Pane kascenario kakapicture karipo kuti kungova hygienic, kungova munhu akachinda so zviri kure kure stereke. Kamwe yake nzvimbo hazvina kuti munhu adi kuti kune environment yekuti ukatogeza unotobvunza kuti asune rwendo. Because vanotoziva kuti haungogeza pasina program iripo. Why? Kanzvimbo kokutota. Ende pane munhu wekuti ukamuona mumaraini imo unoziva kuti muenzwe. Une zvinhu zvaunonotisa kuti timu remunhu harisi smart zvakudai, timu remunhu harimboda zvakadai, timu remunhu hariite zvakati. Why? Environment inoshape mindset dzevanhu. Imwe environment iripo mulife haisi the physical environment land yatinoona, is the kind of friends you have. They create an environment concerning your mindset. Because mindset yako, mafungiro yako anogona kuva polluted ne-environment. You are a good person, you are a right person, but you are surrounded nezvinhu zvisina kunaka nevanhu vasina kunaka. Neimwe nguva pana John chapter 5, kune murume aida kuporeswa naJesu panonzi paBethsaida. Zvanzi panzvimbo iyi panga pakazara vanhu vanorwara, so that pakauya mutumwa atamba kawira mvura anopora. But Jesu paakauya akabvunza a question yakandinetsa for a long time. Akabvunza murume ari kurwara kuti unoda here kupora. Zviri pachena kuti anorwara anda kupora. Wesi kuti atoenda panzvimbo iri kupora vanhu. Position yaaenda is the right place. Nokuti munhu aenda kuchipatara ari kuda kupora. So munhu aenda pari kupora vanhu, but Jesu obvunza the same question. Unoda here kupora? Mubvunzewo zvaunoreva ndezvizvi.
he was surrounded nevanhu vanorwara seshamwari dzake for a long time. Saka munongona kusvika pakusimbisana kuti kana kwasapora but chikuru kudya uchingoraramawo upenyu. Why? Because environment yawaenda une a target. Ndoda kunobudirira wasvika panzvimbo yavanhu vanokudza kuti shamwari ndo life yacho toita sei hapana kwatiri kuenda zvinhu zvakangooma saka environment inopedzisira yakupedza shungu kana kukupa shungu, inogona kukudzikisira kana kukusimudzira. Saka Jesu paari kubvunza kuti unoda here kupora, ari kuti maybe wane a mindset iri toxic nekuda kwe-environment yawaswera nevanhu vauinawo. Environment yako inogona kupedzisira yakubvisa chekuda kupora chacho, yokusiya chengoti vakuru even tikasapora but no problem. Wakambogara nerimwe timu rekudza kuti zvemari upenyu baba chikuru kana watodya so zvimwe zvezvo unopedzisira watoita maproblems nenyaya idzi. Vanhu ivava vanhu vakadhiniwa nelife. Saka ukapinda pakati pavo une mweya une moto wokuti tida kuita zvinhu zviite, they will fight you, not real fight, but vanoramba vachikufeedha information, varamba vachikudza mashoko. Vanhu vakatadza kuuraya Goliath nekuda kwe-environment yemessage yakandwa naGoliath. For 40 days he was speaking against the people of Israel. Haana munhu waakauraya, aipopota every morning every evening. Ndokubva acreata an environment yemashoko. That's why David paakaita step into the camp akatonzi naSaul haugoni kurwa naGoliath iwewe. He was a champion kubva ari mudiki. Hazviiti kuti urwa naGoliath, inzwa matauriro ake, inzwa environment yemazwi yakaita kuti vanhu vatye munhu anotoroveka. Kusvika David aita a step of faith robva anotora dombo akauraya Goliath. Nyaya ndeyekungoti vanhu vanga vari mukempi vanga vaurayiwa vakiretora environment yemawedzi ari negative. A visitor ndeyakauya neterritory, akauya nevictory. So mulife zvinoitika kuti vanhu vari one place vanogona kusaya success. Pongoya a one guy from Nigeria watanga kutoita business. Ine vanhu kutoti saka muno munyika mune mari, saka chinhu chinoitisa mari. Muchaona kuti vanhu vazhinji vakatravela, some they become successful. Zvanotoshama kuti but anga ari dofo tichogara nekumari. Ndo zvinhu zvaari kuita aendawo. Environment ine zvainosunungura, ine zvainosungirira. Kogoita umwe kuti paari kutobva pacho achienda kwaari kuenda atobva right environment but anga asina a positive mindset in the right environment. Saka pane nguva yekuti God wants to meet you somewhere, kuti ibvawo kwaAbrahama ndiende newo uku ndichano kuita munhu mukuru, then kune mumwe munhu obva nzigara apa oti sei Mwari vachidhila neme. Vana veIsraeri vakatonzi ngavabude muEgypt vaende kupromised land. Promised land yanga ine favor muland imomo. Why? Chirunzi promised land iland iri fertile. Kuda kuti pamunongouya mukangodyara chete favor munoiwana kubva muland. The land yacho itoone favor. Kana muri kuEgypt muna Mwari wenyu but ine wrong land. Muna Mwari anogona kukuitirai zvinhu but kana muri kuEgypt the land haisi promised land, haisi fertile to extend yekuti haigone kukupai a benefit imi muina Mwari. Saka Mwari uinaye, the place, the environment matters as well. Saka muchaona kuti nhamo zhinji yatinayo muupenyu ndeye vanhu vari wrong place ane right mindset. Right mindset inocorruptwa neplace iyo nokuti environment yako vanhu vanotora hanga, makamboona hanga dzinochengetwa pamusha, haitsimwe mafeathers, haisungirirwe tambo, haina kwainoenda. Why? Chakaitwa yakacorruptwa mindset nekuda kwekuti yakatorwa riri zai musango pakachinjwa environment rikanochechenywa riri mudanga. The change environment yakauraya potential yehanga yekubhuruka 5 kilometers yakubhuruka 1 meter. Hazvirevi kuti haikwanise kuenda kwainofanira kunge ichibhuruka, but rakatorwa riri zai munguva yekusaziva. There was a transfer of a place. Ndokubva ranoiswa mudanga mune huku, ndokubva rachechenywa, ndokubva rararama muenvironment ine huku. Iyo isiri huku iri hanga. So environment ndo inototrima mafeathers mumind. Outside inenge iri hanga original ine mafeathers but hakuna kuchaendwa. Why? Because pakaitwa a transfer kubviswa kunzvimbo yochenda kunzvimbo iyi. Nzvimbo pachayo ine nyaya dzayo. Unosvika pakutakurana nematambudziko enzvimbo awanga usina from kubva kumashure nekuda kwokuti panzvimbo pawasvika pane zvinoitika zvinokupushira mukubudirira kana mukusabudirira. Mweya wenzvimbo unorwisa munhu kusvika palevel yekuti unoenda munzvimbo yakashata uri munhu akanaka. At the end of the day the painting munongopendwa black mess. Why? Because ausanomonza munhu achiti anobva kupi? Mbavha idzi. Abairi munhu. Aiwa hana kuba. But area kwabva nonzi ati tine mfeso ati tina bishop atinawo panapa ndekumaJubek Mbare.
vanongetaka kufungira so tinovharwa haana kuvhara munhu. Kune machechi kumbari kumajube kune machechi, but unongoziva kuti munhu akangotaura nzvimbo chete, nzvimbo pachayo ine nyaya dzayo. Chimufesi chekumufakos muchatonzira zvigure panapa osati haasi zvigure mufesi, but nzvimbo pachayo inopenda vanhu. Saka muchiona mumwe munhu anogona kungoti ndakurira munzvimbo iyi kasekisesi kanenge kaita regan transfer kuenda unoti adada abva maraini make. Asi munhu aiwa nzvimbo pachayo hakusi kudada kubuda mune dzimwe nzvimbo. Why? Nokuti nzvimbo idzodzo nometa wasumuka zvakadii dzinokudzikisira, dzinorwa newe spiritually and physically. Pane zvinotoshaika muupenyu hwako nekuda kwokuti uri mune imwe nzvimbo yauri. So madhimoni akakumbira Jesu usati bvise munzvimbo ino, ari kubvuma kuti kudzingwa tichadzingwa yedu, but this place tine imwe influence yatakacreata, tine zvinhu zvatakaseta, a system yekuti kana munhu akada kubreka sei muchinhu kuti aende mune chinhu chakanaka haakwanise. Why? Kune madhimoni anopareta munzvimbo, kune vanhu vasiri madhimoni vari munzvimbo vanodominata, vekuti ndo vanopota vachikuudza zvokuita mazano. Kune pamwe pakuti my ideas awinayo haasi the right ideas, but my ideas akatratswa neenvironment nenzvimbo yaunogara, ende ukatoita chinhu ichocho munzvimbo iyoyo unoremekedzwa seri. Kwete kuti waita chinhu chakakura, but waita chinhu changokurirawo muarea yauriyo. That's why I always tell people kuti kuchikoro taita zvemagroup kuprimary, pagroup 5 panenge pana group leader, hazviro kuti ishasha, but kumadofa aripo zvezvirespectana ipapa ndiye mukuru wezvokufoira, but anobigwa ndochi area chavo. Akazoenda pagroup 2 anozonoti hapana zviripo. So there are times yekuti umwe uchampion une vanhu local champions asi international champions, because locally chatakati kuva champion definition yacho dzimwe nguva outside hachisiricho. Unozoona kuti munhu abuda muenvironment yaanga ari achirespectwa achiita zvinhu zvakakura, akaenda kune imwe nzvimbo anenge atori student mudzidzi, hakuna chinhu chaanoziva kana kutaura. Why? Nekuda kwokuti nzvimbo yakakusimudza, but haunenge wakasimuka zvokusumuka chaizvo, but environment yawakasimukira ine vanhu vane mafungiro. I remember telling you this panapa kuti ndiri kuchikoro ndine mukomana wandakakunda kuchikoro, akaita number 34 ndikaita 33, ndikaenda kumba ndichifara, and my father vakanetseka kuti why so yepasi wapasa ndakunda same. Mupfungwa mangu the whole world is about same. Ndikabhita same, I'm a champion. Why? Ndakacreate an environment yeudofo hwedu, ndikazviita shasha paudofo hwangu zvekuti same paito ndonati madhara patiri madofo tese. Why? Because ndamubhita, but handina kubhita emark inodiwa kunzi tese tapasi. So environment inogona kuremekedza chinhu chisingaremekedzwi. Environment inogona kudzikisira chinhu chiri more powerful chinoremekedzeka, but wachiita wrong place, pasina vanhu vane that mind nekugona kuona kuti chinhu chakanaka, chinhu chinoendesa kure. Muchaona kuti mumwe munhu ari gifted akatravel kuenda kune imwe nyika, he became so rich, so famous, so powerful nekuda kwenzvimbo chete. Ndiye the same person ndo maitiro aita ari kunoko, but aenda kune vanhu vanogona kuzviappreciate nekuzvitenda kuti zvinhu zvakanaka zvingatimugamuchirei munhu. Some people are very successful in life, but zvinhu zvaanoita akauya akazviitira kuno kuti hapana zviripo. Vanhu vanganakidza zvina nebasa rese, but kune imwe nzvimbo itori art, itori industry, itori a field, itori profession, but in some places hazvina basa. Saka yes, pane auya paWhatsApp ari kuti simba renzvimbo zviriko true. Medu munzvimbo matogara vana vasikana vakawanda vacho vakadzoka kuvarume. Pamba pega pega you find kuti panenge patori nemusikana or mukomana anenge akatosiya marriage akadzoka kumba. So ndiri kutofungawo kuti maybe muraini medu ndakutotyawo kuti maybe inogona yatovawo spirit yenzvimbo, spirit inogona kundiafectawo. Ndibvunzirewo evangelist kusaka mweya wacho unoita sei cause ndokumba kwedu. All right. It's in two ways. Nyaya spirit, nyaya nzvimbo, mafict nzvimbo. One is the physical place. Number 2 is the setup ye-mindset yakatendwa, zvakataurwa, zvinogamuchirwa, zvinozikanwa, zvinorema. Muchaona dzimwe nguva kuarea ikoko, vese akatanga 2 or 3 vakadzoka, vakaisa information muvanhu. Vabereki vakatoitenda kuti hazvina nebasa rese, you can live without murume, zvine basa rei, unozvishandira, unozviitira upenyu hwako. Message nekubva yatenderera ndokutoona kuti mwana akatori successful, but murume haana kutoita zvinhu zvakazodai. So tinodzidza kubva kuma-role models edu in every area. So role model wedu kana ari wrong side, but the wrong side yacho inogona kutange tutonakirwa nayo. At the end of the day unozotadza kuti imweya wenzvimbo wabata munzvimbo. Saka you can break number 1 pa mindset. Bible rangu Romans 12:2 runs, your mind must be renewed by the word of God. Feed yourself by information that is positive, especially the word of God. Tsvagawo zvinhu zviri outside the system environment yenyu zvaunogona kudzidza nekuyemura. Why? Because mindset ukaicreatira nzvimbo yayo
ine ma-positive ideas wabreaka spiritually, but pa-physical now itori sacrifice. Kana waona kuti nzvimbo yedu iyi haina kumira zvakanaka, inogona kutanisha, kukanganisa zvimwe zvinhu zvangu nemaonero auri kuzviita, it's good to move. Hazvirambidzwi. Another one but saka ndoziva sei kuti uyu mweya wenzvimbo. There's a pattern, there's a system yaunogona kutoona kuti kumaraini kwedu chinhu ichi maitiro aya unongochiona nepercentage 3/4 yevanhu munomu vari successful zvavo, but vanozoita vakadzi 2 to 3 kuti ati chinhu chakangoitwa pass on chitrend chiriko. You can analyze things and see things on your own. Itagara kumazowe kumaino unyatsoona kuti zvinhu zvaibhigirwa vanhu hazvina nebasa rese muupenyu. Zvimwe zvinhu vamwe vanhu vanga vari very professional pakutamba bhora vachigona bhora, but pakazitambira kumaini kwedu uzoti tora mukadzi wanika waichi chimweya chemukomboni chongoti champion yacho inoonekwa nekuita izvi, champion inoonekwa nekuita izvi. Wega unofanira kutongo pane zvaunogona kungoona zvimwe asi spiritual realm, physical natural unogona kuti izvi ndo chipeteni chemuno muarea ichi. Zvototi ukaita something chiri different neizvozvo unoita sanga hauna zvauri kuita. Yedu kutoita zvine production life vanongoza kuti baba musati manakirwa pa tinodai kuno tinodai kuno tinodai. Saka you can see and analyze things on your own. Otoona kuti apa panotoda kutosudurukwa, panoda kutobviwa. Physically unotofanirwa kutobva. This one says evangelist is so right. Mweya wenzvimbo wakaoma. I grew up in an area yekuti vasikana vaingoita zvekutizira, and I thought it's a way to marriage until I went somewhere kwakutozvibvirirawo ikoko nemuchato. That's true. I got married at 20. 20 kungobva ku O level kwatone mukadzi. 20 years watone mukadzi. Zvekuti life inoplanwa, unoronga zveupenyu, unodi kana chitrend chachiripo pamind chekuti ukangobva kuchikoro waibva wangopinda basa pamind pamugodi kumazuve maini. Ukatopinda kumaini wotopiwa kamba kako kwataiti kugomo sokuti ma one room. Watoka dhenka kako anaboizisana na madam wao ndonyaya dzomunotora kumugodhi chichi. Unonunukirwa nekuroora at 20 years. Why? Because chipeten chisystem chenzvimbo. Wazobva ikoko wauya kunoona munhu ane 25 30 ari kuplana life, ari kuisa zvinhu on the ground, ari kuita zvinhu zveupenyu. Unozoona I lost a lot. Watobaba wangobva mukuita mwana ubva watoita baba. But kafezi kekuva mujaya anoronga nekuplana life unobvira kuexperience. Saka unozoona kuti life inokumbunyikidza nawo. Unenge wa 21 uri chimudhara uri mukomana mumarriage imomo. Inyaya yekuti chimvareme chakakuuraya. Hanzi toti mweya wenzvimbo here, because unotoona kuti life iri kuendeka kana usina murume kudaro. Kwaanoti kuendeka ndofunga chinhu chakati kurei kuexplaina because kumwe kwaanoti kuendeka zvinhu zvaari kufunga iye kuti zviri kuendeka, but pareal life zvine zvisina kutombomira mushe. Why? Because kana Mwari achita zvina kunaka kuti munhu ave ega, whether murume kana mukadzi, there's more into it pakuva nemumwe munhu wako than kungozvishingisa kuti ndega chinobuda chinhu ichi. Unogona tori mweya wenzvimbo, kune kwakawanda vanhu vakabhilivhisa izvozvo. Mara inimo. But ndakaenda mumweya wenzvimbo, ngatimboti isusu nzvimbo yakaita sezvakaita kuBorodhobrook. Kuzvinhu zvese zvinenge zviri bonoita sei. Ini ndakaenda kunogara ikoko, ndinopindawo here mumweya wenzvimbo kana kuti pane zvaunofanira kuita kuti upindewo mumweya wenzvimbo. The environment inokuaffecta to an extent yekuti unopedzera wangopinda musystem. Why zvinoitika ikoko zvinosvikira zvichiitwa because iwe uchada kuita dzako dzekumufakozi zvigure kudidi, hakuna time yekunopfeka zvigure vanhu vari discuss mabusiness. Hauna business raunoita, but ukaswera paenvironment inodiscuss mabusiness, inotaura zvinhu zvelife. At the end of the you catch up. It can take time, but zvine zvazvinozoita kusvika wakuoperate in that dimension because uri musame environment. Saka nzvimbo yega yega ine mweya wayo. Ine mweya, kungave kubasa. No unotakura nemweya wokubasa wokuti unosvika kumba uchitanga uri kubasa uri kumba. Why? Because zvikakudominata stereki unopedzera wakuita zvinhu zvako. Kwaunoswera kunocorrupta mind, kunodesigna zvaunofunga nekuti zvaunozoda kuita muupenyu wako wese. Kondakati inini ndagara munzvimbo yekuti inini handidi kutarisa zvakawanda. Mind your own business, that's a statement inotaura. Yes. Ndoignore zvimwe zvese izvi. Mweya wenzvimbo uyu ndoyandataura yaLot. Lot anobvira aita ungochani, but nokuti akagara kuSodoma vana vake havana kuroorwa. And akatodeclare kuti vana vangu imhandara, madi kutora vana vangu kune vanhu vaida kubata varume vaya. Kuti akakwadzisa vana vake. Iye hazvina kumaafecta,
but vana vake vanochemana mudharaenda akasarudza kugara kunoku akudorwa wakadzi unororwa rume. So there are times ekuti you mind your own business uri kuita zvako, but the problems yenzvimbo catch up with you somehow. Pane pazvinokubata chete. Saka ndofana kuita sei kuti ndikurumidze ndaziva kuti mweya wenzvimbo uyu usandibata kuti uzondiaffecta on the positives that I'm trying to do. Yeah, I believe in prayer and asking of the Lord. Because kana Mwari akamboti kuna Abraham ibva uko uende uko I'll make you great. Kune dzimwe nzvimbo dzinogona kurwisa greatness yako no matter God is with you. Yeah. Saka chini chitori a bit spiritual from my understanding. Anyway, life is spiritual. So I think you get a spiritual understanding concerning where you are. Are you supposed to be there? Or is it a passing phase? It's okay to be there, but you are going somewhere. Because when I was like, matenderera for kwenguwa refu pa Mount Horeb. Matendera kwenguwa refu. You need to move forward. Kune mweya wokutenderera makabuda ku bondage, but you are not going anywhere. My CJ from Windhoek in Namibia, he's saying that Joshua mweya wenzvimbo uriko ndakagara imwe nzvimbo 10 years and the town hasn't developed pa 10 years idzodzo comparing kumwe kwandakagara neniwo pa 10 years idzodzo nemota haina kuchinja until I changed the place. That's true. Thank God kuti vakagona kuzvinotisa. Somebody anoona kuti kuno ndekwedu ende kuno handibve ndokumaraini kwedu. That mindset yakaipa. You need to move. You need to research kuti apana chiri kunda affect rechemuraini muno mbozi muraini rine pattern rine system. I got married at 20 chinhu chekuti ndakazoadvisa my young brother kuti take your time, mira pachinichi, grow up, ronga zvinhu, plana life yako. Isa tatisina kuplana kupinda marriage watobaba no it's very tough. Our time is running out. It's very tough. Yeah. Michael Queen Waterfall sounds natural. Chokwadi pastor vari kutaura. I was once a Zupco conductor. Ndainge ndakutoudza driver kuti fambira ku oncoming tichimhanyira vanhu. Yeah, that's true. Thank you so much, Evangelist. With the power of environment, Simba and Jimbo, we hope we have been inspired and motivated in everything that we have heard today. Let's do this again next week on Monday. You can still follow up on our social media channels like Capital 100.4 FM. Stand by for the news at 9 a.m.